Haleluya, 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 hama dzangu. Nhasi zvinonzi anazani naDromas Media, nhasi rarimwe zuva. Aiwa, tinofara. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Tinofadza, tinokudza Mwari anotipa simba atisanganidza muzuva ranhasi zvakare. Hama neshamwari dziri pamwe chete, nyama nemweya zviri pamwe chete. Ndinotenda nokuvimba kuti muri utano, muri kwamuri ikoko. Nyasha dzaMwari dzakusvitsai panguva ino, kuti hapana ari kurwara pakati penyu, hapana ari kunhamo kana kuti ari parufu kwamuri ikoko. Ndinotenda kuti mufaro waIshe Kristu Jesu unemi kwamuri ikoko. Chiedza chaMwari ngachikuteverei mazuva ose. Mashoko aya ngaasimbiswe upenyu hwenyu, kuti mutsvage Kristu, Kristu agare munzvimbo menyu, agare mumwoyo menyu. Naizvozvo zarurai mwoyo yenyu, zarurai ndangariro dzenyu, gamuchirai Mweya Mutsvene waMwari, gamuchirai shoko raMwari, kuti kana ndoparidza shoko iri mukwanise kunzwa nekunzwa zvomweya, kuti muchengetedze zvomweya, kuti Mweya agare mamuri, mukwanise kunzwisisa shoko evhangeri itsva ndapinda mairi. Naizvozvo ndinokudza iye wakwegura pamazuva ake, iye ugere pachigaro chekumusorosoro, Jehovha Mwari waIsraeri, iye anogara nekusingaperi, iye akavapo kuvapo kusati kwavapo, iye Jehovha wanhasi neJehovha wenguva yemberi isina mugumo, isingazivikanwi. Ngaakudzwe. Kubva zvino nokusingapere pere. Amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Ishe wedu Kristu Jesu, wakazvipira iye nyama yake, ropa rake, kuti tive isusu vadyi venhaka yeushe hwekumusoro kudenga. Ishe wedu wakazvipira iye kuti iye ave chisikwa chipenyu kubva kune vakafa, kuti ave first born, kuti ave dangwe muushe hwaMwari. Naizvozvo Ishe wedu akaenda kundotigadzirira nzvimbo pekugara. Tine kutenda kuti Ishe wedu ari kudzoka, uye ari kudzoka nekukurumidza. Mubayiro wake akamubata muruoko rwake kuti agopa mugove kune mumwe nemumwe akaita basa rake uye wakafamba basa rake namazvo. Tinokudza Ishe wedu kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wezvokwadi, azati ari Holy Ghost kana kuti chipoko, azati ari mudzimu unoyera, nokuti azati ari mudzimu, asi ari Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi. Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nokusingapere. Azati ari piyo kana damreta, azati ari kana upi neupi mungadedemure mazita, azati ari gombwe, azati ari kana chipi nechipi, azati ari mweya inoyera. Hakuna mweya yakadaro, asi mweya mumwe chete watinoziva, iye Mweya Mutsvene waMwari, iye akakumbirwa naMwari kubva kumusoro kudenga. Naizvozvo iye ndiye wakamisikidza basa rino paJerusarema idzva ino. Jerusarema idzva ino yakamisikidzwa nekuda kwake, nokuda kwesimba raiye raakapiwa naMwari kunzi, enda panyika unomisikidza basa rangu, uwaudze zvose zvinofanira kunge zvichiitwa. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari anotidzidzisa zvose zvinofanira kunge zvichiitwa, zvinenge zvasara zvacho Ishe wedu Kristu Jesu achazadzisa kana achinge achiuya. Asi Ishe wedu ari kuuya. Tarirai hama dzangu, nguva diki diki yasara. Ishe akataura, chinguva chidiki ndiri kuenda, uye chinguva chidiki ndiri kudzoka. Tine kutenda tichiziva kuti Ishe wedu ari kudzoka, uye Ishe wedu wasvika. Hakuna ungatimisa, hakuna ungamisa Mwari, hakuna ungamisa nabasa raMwari kuti basa raMwari rizadziswe. Ndakune vanorwa nebasa raMwari. Basa iri nderemweya. Basa iri harizati riri basa remunhu. Basa iri harina munhu, iri basa iri. Basa iri ibasa raMwari rakabva kudenga uye rinoitwa nemweya. Kana roitwa nemweya, rinoitwa zvazvokwadi, nokuti iye mweya ndiye akatuma kuti basa riitwe. Hapana akamuka akati, aiwa, ini ndafunga kuti ndiite. Ikoko kunonzi kuzvituma. Kana wakazvituma, Mwari anenge asiri pakati penyu. Asi kana makatumwa, Mwari anopinda ofamba nemi pakati penyu, okutungamirirai saizvozvo. Nokuti basa iri rakavakwa naiye, iye mubari wake webasa ndiye mutungamiriri waro. Saka isusu tinotungamirirwa neMweya Mutsvene waMwari, tinotungamirirwa naBaba. Baba kana votitungamirira, ndivo vanotizarurira nzira dzokufamba, vanotizarurira neshoko yevhangeri yekuparidza nayo. Nemubatiro watinoita ndiye unotizivisa mubatiro watinoita. Asi tiri pakubata pakati pedu panopinda Satani Diablosi pakubata kwebasa kuti arwise basa raMwari kana achinge rakubatwa. Wakaipa anopinda pakati pavanhu kuti basa risabatwe, kuti basa riregedzwe, vanhu vanete, vagoke goke maoko nemadzaya kuti vashaiswe simba kuti vabate basa, nokuti ndaa basa iri harizati riri remunhu, asi ibasa raBaba. Saka wakaipa ari pakurwa naBaba kuti basa raBaba risaitwe, kuti vakawanda vaparare, vakawanda vasawane upenyu husingaperi. Zvino kana vaprofiti vakupfekwa nemweya yakaipa, yokuti vanotsikira kereke, votsimikira vana vekereke kuti vana vekereke vasasangane muruponeso, munhu iyeye tinomuti ndiSatani zvokwadi. Amene. Satani chaiye anomira pariko, anotarisa, ona paine mumwe akaipisisa kudarika iye, obva atoti, aiwa, ini ndakaipa zvangu, ndinodzivisa basa raMwari, asi usatani huna ava baba ava waenderera mberi. Ukaona vabati vebasa vari pakubata basa, wakaipa opinda pakubata basa, ovhiringa basa. Basa iri harizati riri redu, asi avhiringa basa raBaba. Kana wavhiringa basa rababa, kuvhiringa kwawaita zvanyorwa pasi nekudenga, zvatendwa kuti basa rasviba. Ndo zviripo hama dzangu. Basa rino paJerusarema rakavakwa kubva uku kuna Zvakazarurwa 21 pa9 inotaura ichiti, ndakaona zvikuru sei vazhinji zhinji vakamira pamberi pechigaro cheushe, vakabata muchindwa maoko mavo, vakamira pamberi pechigaro cheushe. Ndikabvunza ndichiti kwavo, ndevapi kwavo? Zvikanzi nekutumwa anga ndakamira naye, zvikanzi, avo unovaziva, ndevai vaya vakasuka nguo dzavo muropa regwayana. Jerusarema iri ino. Ndakaramba ndakatarisa, ndikatarisa mudenga, ndikaona kudenga kuchiburuka Jerusarema idzva, rakashonga semwenga ari kuenda kunosangana nemwenga wake, rine kupwenya nokubwinya sekristari mukati maro. Jerusarema irori ndorofananidzwa neJerusarema rino, rinonzi Jerusarema kereke ino ndinofananidzwa neiro rakaonekwa. Saka kereke yedu yakaumbwa pa 21 pazvakazarurwa 21 pa9. Zvino basa iri kana chinge raumbwa, rakuumbwa nemunhu, rakaumbwa nemweya. Kana raumbwa nemweya, hakuna ungarizungunusi, hakuna kana ungaridzure, hakuna kana ungariparadze iro basa. Ndabasa harisati riri remunhu. Nhasi ndikafa ini pano, mangwana Mwari anomutsa mumwe panzvimbo yangu oenderera mberi. Ndikakwegura inini, changu chimwana ichi chinenge chakupfeka gemenzi chichifamba nero rebasa. Ndabasa raMwari harimiswi nemunhu. Mwari anomutsa mumwe pakati penyu. Nyange mambo chaiye panguva yakare, mambo aiti kana mambo atadzira Mwari, mambo afa. Jehovha Mwari aitaura achiti ndichamutsa mumwe pamberi pakati penyu. Izvo Mwari anozviita. Kana muprofita arasika pakati penyu, Mwari achamutsa mumwe pakati penyu. Ndamuprofiti kana akuita mabasa erima achitsindikira kereke kuti kereke basa raMwari rivhiringwe, basa raMwari risvibiswe, anobviswa pauprofiti, anobviswa pakubata basa. Mwari anomutsa mumwe pakati penyu. Izvo hazvisati zviri pano chete, asi zviri kumakereke akawanda. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya pakereke. Ndabasa harisati riri remunhu. Ani nani unotadzira Mwari ari pakubata, ngaasiye pakubata kwake, atendeuke, azvicheme pamberi paMwari. Kana asingadi kuzvichema, obva muhedheni nokusingaperi. Ndozvinotaura shoko. Unonzwa uchinzi muprofita akabata chibharo. Muprofita anozviti munhu waMwari anobata munhu chibharo. Muprofita anotsindikira kereke kuti kereke isaprofiti, pasave nevaprofiti. Akatsindikira mweya yavanhu kuti vasataure naMwari, taura ari ega naMwari. Muprofita anopa munamato wekumadokero, opa munamato kuti kana mukadzi ageza munamato iyoyo, anotanga kudanana naye iye. Hakuna muprofiti waMwari akadaro, anenge akunzi muprofiti waBhari. Ndakudhara kwaiva maprofiti aBhari, kwaiva naBhari Jesu, vainamata kunamata ikoko, achiprofita sekuprofita ikoko, kuprofita kwemadokero, kwekuti kana shoko raMwari chairo rakashaya nzvimbo mavari. Zvino kana vanhu votadzira Mwari, votadzira basa raMwari, havasi kutadzira isu vanhu, asi vari kutadzira iye muridzi webasa. Ndakaparidza svondo rapfuura iro ndichiti Mwari akataura akati ani nani anopika pamusoro petemberi yake, anopika neagere mukati maro, anopika nedenga, anopika neagere kudenga, neakagara pachigaro cheushe, neakagarapo. Saka ani nani anosvibisa basa, anosvibisa akatumwa nebasa, anosvibisa akatuma basa, anosvibisa iye basa kwarakabva. Ndabasa raMwari kana richiuya pano, rera munondora ndichikumbirira vaifundisi vasati atanga, ndinokumbira basa kubva kuna Baba. Tipei basa, basa renyu rakutanga, tipei patichafamba napo, tipei patichamhanya napo kuti vanhu vadye zvokudya zvomweya. Tokumbira basa kubva kudenga, kutemberi yaMwari yekumusorosoro, kuti basa riye ratanga, chitipai basa renyu panzvimbo ino kuti basa rifambe riitwe. Vatumwa vekudenga vanoenda vonotora basa pamberi paBaba, vouya nebasa, voti basa takuriisa paJerusarema. Ndanguva yakwana yekuti pave nekudya kwemweya, sekudya kwamuri kuita izvezvi. Kana madya kudya kwemweya, mobva maponesa mweya yenyu. Tapedza basa, tokumbira basa kuridzorera kumuridzi kuti basa tapedza, heyo tafura yenyu iyo Baba. Basa rogamuchirwa neatipa basa, kuti basa tariona raitwa ronyorwa pasi kuti rabatwa sei, nani, nguvai, richiitwei, ndiani wapona, ndiani asina kupona. Zvino kana rosvibiswa richiri pano, rozoenda rasviba kudhara, rosvika rakasviba, mutumwa obva aona zvakasviba zvandiri kubatiswa izvo, obva ariramba kuti andibate zvakasviba. Rakundiroesa nababa, ndodzokera nezvakasviba izvo nababa, iwewe undichekeresa. Mune vakuchekeresa vatumwa kudenga vauya nebasa kuti vadzokere nezvakasviba pamberi paMwari, vosvika basa ronyorwa pasi kunzi basa rakasviba. Basa harina kubatwa mushe, harina kubatwa zvakanaka. Basa iri nderomweya, harisati riri remunhu. Saka mukatamba nebasa iri, motamba mosvibisa basa iri, hamusi kusvibisa isusu, mukusvibisa atuma basa, akugamuchira basa, atumwa nebasa, akauya naro panapa panosviba futi, temberi yacho yasviba futi, nevagere mairi vaita sei, vasviba zvakare. Nhau yekusvibisa kwetemberi, yekusvibisa kwebasa raMwari inodudzira kupika. Kana ukapika netemberi, hanzi unopika neari mukati mari, agere mukati mayo, watopika naye zvakare. Saka kana yanhau yekusvibisa basa rikasviba, wasvibisa temberi nevari mugere mukati maro, neiye arigere mukati maro. Saka kana Mwari akanga ari pano, Mwari atosviba, haagare pakasviba, Mwari atotama. Saka muchiona makereke mazhinji, vanhu vanopera kunamata, vachinamata, asi pachingorwariwa, pachingofiwa, ndabasa rakasviba. Vatumwa vanoporesa vanouya seiko panzvimbo yakasviba? Vanosvika seiko pakasviba? Vanobva kudenga vachida kuenda kupi, kunani? Osvika ona nzvimbo yacho yakasviba, vabati vacho vakasviba, zvose zvakasviba, hapana pekutangira. Vanodzokera kuti vanhu ava vasati vaziva kunamata Mwari, vanhu ava vasati vaziva kutendeuka pamberi paMwari, vasiyei vakadaro. Mwoyo yavo mikukutu, misimba yavo yakaomarara chaizvo. Saka kana tobata basa iri, ngatiribatei zvakanaka. Ndaa basa iri ndoromweya. Patinobata basa remweya, tinowanzoimba tichiti ngaribatwe basa, nekuti basa iri nderomweya, harisati riri remunhu, asi basa romweya. Saka kana riri basa romweya, Mweya Mutsvene waMwari anofanira kuva pakati pedu kuti basa rake riitwe zvakanaka, zvine order, zvine urongwa, pasina unozvikudza pariri nokuti harizi rako, pasina unochiti ndini mukuru, ndini mudiki. NdaMwari anoti vakuru ngavave sevacheche, navacheche ngavave sevakuru. Ndakava vakuru vakazviita savadiki, ivo ndo vachava vakuru muushe hwekudenga. Saka zvininipisei, vabati, kwamunobata ikoko. Ndakubata kwenyu kuri kunyorwa pasi, kubata kwenyu kuri kuverengwa. Mukabata zvisati zvirizvo, munosvibisa basa, munosvibisa akatuma neugere pachigaro chekudenga akatuma basa. Kana tichitaura kuti basa, zitaura basa rinobhadharwa nevanhu, basa rine mubhadharo, kuti hanzi muchapiwa mari, muchati hanzi beside offering, bring your offering now, bring your offering. I'll start a $1000 please, $2000, those $2000 please, offering. Hakuna zveoffering pamberi paMwari. Offering yakapiwa kamwe chete, Ishe paakauya, iye gwayana raMwari, akazvipa iye offering pamberi paMwari, kuti pasava nemumwe achapa zvekare offering, asi mupe upenyu hwenyu imimi kuna iye Kristu Jesu, kuti mugosangana neupenyu husingapere munashe, mugova vadyi venhaka isingaperi yekumusoro kudenga. Ndanhau iripo, hama, inhau yenhaka, kuti ndianiko achadya nhaka iyo yakagadzirirwa isu. Vabati vezvakaipa nevaiti vezvakaipa vachatoregererwa kudarika vabati vanobata basa raMwari vachiuraya basa raMwari, vachishandisa basa raMwari kuti vaite mari, kuti vaite mabasa erino, vachitambisa zita raMwari saizvo. Sodhoma neGomora chaiyo inotoregererwa. Vabati vanobata basa vachiuraya basa raMwari, vachiita zvavanoda. Unonzwa munhu mukuru achiti nekuti ndiri mukuru, saka ndinofanira kurara nemukadzi wako iwewe. Uri mukuru kuroora mukadzi wangu sei? Hauone kuti wapfekwa newakaipa here nhai hama? Hanzi nokuti ndini mukuru saka ndini ndinofanira kukuvhurirai nzira. Mukuru wauvhurira nzira, nzira ipi yaanenge achivhura? Amuone kuti bhari, Satani bhari apinda pakati pavanhu here? Ishe akataura kuti murume mumwe pamukadzi mumwe, saka iwe unokwana papi nhai iwe? Tinotenda Mwari kuti hauzati uri veKristu, nokuti dai uri veKristu dai wakarara nenyika yese izvi. Ukaona pachitaurwa nhau idzodzo kuti ndiri mukuru, saka zvandiri mukuru ndofanira kurara nevakadzi venyu, moziva kuti hapasisina Mwari pakati pedu. Satani akutonga abata ushe. Kaona profita anoprofita nhau idzodzo achiprofita achi mweya ari kuti inini ndikutorera mai mugare kwangu kuti zvenyu zviite. Batai munhu ega arowe chaizvo. Hakuna zvakadaro. Ishe Kristu Jesu aibatsira vanhu pachena. Vanhu vaibatsirwa pachena, pachena vanhu vobatsirwa, vanhu vopona, vopupura kuti aiwa tabatsirwa zvazvopa. Kaona uri bishop, otora advantage yekuti uri bishop, oda kuda kuchengetwa nekereke kunge wakaremara iwewe. Obva waita munamato wekumadokero kuti vana vekereke vakuchengete iwewe. Hapasisina zvaMwari zvakuitwa, basa rasviba iwe. Kana basa rasviba, zvinooneka nemaresult azvo. Every weekend tine tiri kumariro, every weekend tichibata maoko, every weekend tiri kuenda kuchipatara kunoona ari kurwara akarara kudai. Mwari anenge aita sei? Anenge atama. Saka nhau yebasa iri, kana robatwa basa iri, panofanira kuva nevanhu vanokwanisa kunzvera, vonzvera votaura kuti aiwa varume, izvi zvamakuita hazvina umwari matiri mazviri. Varume vane musana sevarume, varume vendebvu voita sevarume chaivo, kuti vataure kuti hapana zvaMwari zvakadai. Hongu muri mukuru vakuru kumba kwenyu, mabasa maita ndeerima ababa venyu Satani. Naizvozvo ishe tendeukai panhau idzi. Akaramba kutendeuka anobva watova muhedheni nekusingaperi. Pauro akazviita. Pauro akataura akati varume dai muri vamwe matendeuka, kana musingade kutendeuka chibva maitai vahedheni nekusingaperi. Musanyepere vakuru, vakuru vanonzi vakuru vekereke. Havazi vana Mwari, havazi Kristu. Muprofita Isaya akanyengetera akanamata. Bhaibheri ndakataurira, ndakakuparidzirai pai vaifundisi. Ndikati wakanyengetera akanamata. Shoko rikati aiva munhuwo sesu, asi akanyengetera akanamata kuti mvura isanaye makore matatu. Akadzokera zvakare akanamata kuti chinayisai mvura Mwari, mvura ikanaya. Saka Ishe aitaura achiti aivawo semunhu. Saka kana aivawo semunhu, nesuwo sevanhuwo tinokwanisa kukunda, nesuwo sevanhuwo tinokwanisawo kurwirwawo pamusoro pezvinhu zvose. Kwete kuti vanhu vaMwari vanenge vakakuisai mubhodhoro, vanhu vaMwari vachikushandisai zvavanoda. Zvino denga rine nyasha, denga rine nyasha zhinji. Hakuna munhu anoita private copy Mwari, uye hakuna simba raMwari rinoisa munhu mubhodhoro. Ukatonaudza bhodhoro zova kuti munhu akaromba, simba iri harizati riri simba raMwari. Ndamwe yamutsvene waMwari haana kuya kuzosunga vanhu, asi akauya kuzosunungura vanhu. Asi kana vakuisa mubhodhoro vanhu, zvakuda kuti simba iri vakushandisa harizati riri mweya mutsvene waMwari, asi mweya waSatani waBhaari. Vanhu vari vakaromba zvipo izvi, voti zvipo zvemweya, asi vanhu vakaromba chaizvo, vakanoromba, vanotora mishonga kuti vaprofite vari voga, kutsindikira kereke yose kuti isaone kuti pakabatwa. Vaprofita ndivo vanongoda kusumudza musoro, ana baba vendebvu kudai ndebvu kuita upepe, vakatsindikirwa, vanenge vachipesa musoro pasi vachingoti eme eme eme, ndapakabatwa mishonga. Zvakutoda mweya mutsvene waMwari, zvakuda nyasha kuti vanhu vasunungurwe nezvisungo zvovakaipa zvakasunga vanhu. Napano paJerusarema pano vanhu vanofanira kusunungurwa pano paJerusarema. Zvisungo zvakasunga vanhu pano futi zvinofanira kusunungurwa. Ndadenga rine nyasha, denga harizati riri remunhu. Bhari haana simba pazvinhu zvaMwari pabasa iri. Satani haana simba pabasa iri, ndaamuridzi webasa ariko kumusoro kudenga. Ndiye watinotaura nezvake, ndiye watinopika nezvake. Kana tapika nedenga, tapika neagere kudenga, tapika neagere pachigaro chekudenga, agerepo wacho akasika denga nenyika nezvose zviri mariri. Hakuna mweya waMwari unosunga anhu. Nyange mubhuku iyi hapana kana patakambonzwa kuti mweya waMwari akazosunga munhu, asi mweya waMwari akasunungura vose vakasungwa. Ana Timotiyo chaivo vakasungwa vakapinda mutorongo, vakaimba hozana ine simba, vatumwa vakabva kudenga vakasunungura vanhu, vakavhura matorongo, vakati aiwa isu hatitizi. Gadhijeri anosvika kuona pakashama, gadhijeri akati ndichaurayiwa pano namambo. Vanhu vatiza zvanzi aiwa usatya tirimo, hapana kwataenda. Zvino nekutenda iko kwatiinako kuti Ishe unofamba nesu, Ishe unesu, hapana kana chipi nechipi hama chaunofanira kuchikidzirwa pamusoro pacho. Ndabasa iri harisati riri basa remunhu. Musatye muri kwamuri ikoko, simbiswai neshoko iri. Shoko iri ngarive mamuri, uye nyasha dzekudenga dziwedzerwe mamuri hama. Zvipo zvemweya zvevakanga vakasungwa tinozvitaura muzita raKristu Jesu kuti vanhu ngavasunungurwe zvazvokwadi. Hakuna ane simba kudarika Mwari wedu, hakuna ane simba kudarika Kristu Jesu. Kuti munhu akarota, kungorota chete kunzi ndarota, ndobva aiswa mubhodhoro. Munhu kungotaura ndimi bvanzi mubhodhoro. Munhu kungotaura kuti aya ndakaprofita nechiprofita chandiinacho bvanzi mubhodhoro. Obva maziva kuti ipapo hatisisina, hatina Mwari pakati pedu, hakuna basa rakasviba. Profita waBhaari ngaagare pasi, kadzi. Ukatongoona kwavo kuti kana mapipi akadaro motoziva kutoti aiwa ka wakaipa abata ushe kuti basa iri risaite sei, risafamba. Ndakufamba kwebasa zvinoreva kupona kwavanhu, kupona kwavanhu zvinoreva kuti vanhu vakuenda kudenga. Vanhu vanofanira kuwandira kumusiki wavo kwete kuwandira kuna Satani Bhaari. Mavara makuru kune yavhura basa. Vavengi vanoidza kuvadzivisa, asi vaJudha vanotsungirira pakuvaka Jerusarema. Saizvozvo izvi tinoedza kudziviswa kuti tivake irori basa. 10 years Jerusarema iri pano, tichidziviswa nemuvengi kuti tiregedze kuvaka irori basa. Basa richiwanikwa richivakwa ropuzwa, richivakwa ropuzwa, vakaipa achirwisa, vari kunze vavengi vachiona vachiseka saizvozvo. Zvino ndine shoko randinoti ndikuudzei, shoko remweya, shoko rinobva mushoko raMwari Bhaibheri, richisimbisa vavaki nevabati vanobata munzvimbo dzakasiyana siyana, kwete pano chete asi nenzvimbo dzekwenyu. Kana basa rinobatwa, isu pano tinobata kwedu kwatinobata nako, asi kubata kwatinoita nako tinobata tiri mumuviri waKristu. Zvichigorereiko? Zvichireva kuti aiwa kana tiri pano paJerusarema hatiti tisu tega, hatizati tiri tega nokuti hatizisi varidzi vevanhu. Izvezvi rakadai riri kuparidzwa kuAmerica, rakadai riri kuparidzwa paZimbabwe, rakadai riri kuparidzwa paNigeria, rakadai riri kuparidzwa kuChina. Izvezvi iri saka kana basa robatwa hatisi kubata kuti ai kana rakunzi basa pano paJerusarema, kana rakunzi basa ibasa kwatiri isusu panguva ino, asi kana takutaura zvebasa muushe hwaMwari tiri pandima yedu yatiri kukura tichisakura tichienda, asi kune vamwe vane muyavo mitsara yavari kukura vari kwavari ikoko. Saka pamwe chete ibasa ratinobata. Naizvozvo zvatiri vabati vebasa, chiteerera shoko hama, udzidze pakutaura kwemweya. Nda unofanira kudzidzidza, unofanira kuziva zvinhu izvi kuti vavengi varipo, vavengi vanenge vachiona, vavengi vanenge vachirwisa basa. Saka vavengi ndevapi? Vavengi ndeava vakapfekwa naSatani Diablos, vanorwisa basa. Anorwisa basa ndiani? Anorwisa basa ndiSatani Diablos nenhume dzake. Kuti zviite sei? Kuti vanhu varegedze kuwana ruponeso urwu rwakapikirwa Kristu naKristu Jesu pamuchinjikwa. Saka seiko asingade kuti vanhu vapone? Ndaakasikwa akadaro kuti ayedze marudzi, kuti ayedze marudzi kune anenge vasina kusimba, kune vakatemerwa kusapinda ushe hwekudenga, kuti avawanikwe ivo nokuvatora, nekuti ndo vake vakasikirwa moto pamwe chete naye. Saka musabvume kushandiswa naSatani hama, musapfekwe naSatani zvakadaro. Waona muprofita achiti ndokubhadharisa mari, hapana basa raMwari ipapo. Chibva watomutaura kuti hauna mweya mutsvene waMwari akadai, so uri bhari Jesu iwewe. Ndava vanhu vakawanda vanosvika kutaura vaprofiti chokwadi, mune muchika kuiswa mubhodhoro, muchika kusungwa, asi chokwadi chinosunungura marudzi. Chokwadi icho ndo chinodiwa naMwari. Ndazvokwadi ndiye Kristu, ndiye kana atotaura watoshandiswa, watova semudziyo waMwari, washandiswa kutaura zvinhu izvi. Saka ukaona chakasviba chinongedzera kuti chinhu ichi chakasviba hama, hakuna chinhu chakadai. Kana uri profiti uchibhadharisa vanhu, ngavave nesimba neushingi wekukuudza kuti hakuna chinobhadharwa. Unobhadharisei chaunobhadhara iwewe? Kana uchibhadhara vakaromba iwewe, munhu audzwe chokwadi. Saka one number ino. Asi Sanbarati wakati achinzwa kuti tovaka rusvingo, tinovaka Jerusarema, tinovaka chechi, akatsamwa chaizvo kuti sei vanhu vari kuvaka chechi. Akava neshungu kwazvo, akaseka vaJudha, akaseka vavaki vaivaka paJerusarema, akaseka akati vafundisi nemadzidemo zviko zvinozikanwa vanovakeko chavanovaka kana mweya havana. Vachireva mweya wekuprofita. Asi kana basa irovakwa rakavakwa nakare nomweya, isu tiri pako pakusimbisa nekugadzirisa nekutsvaira imba iyi. Saka imba inotsvairwa iyi inogara yakachena, inofanira kugara yakachena. Ndamuridzi webasa kana achisvika ada kuona imba yake yakachena. Saka vavengi vanofara kana vakaona basa raMwari richirwiswa, vanonzwa kufara pamwoyo wavo kuti hadai basa raMwari rafa, ndavakatumwa kuuraya, ndaSatani basa rake kuuraya, hapana cheupenyu chaanofa. Akataura nehama dzake nehondo yeSamaria akati, vaJudha ava vane simba vanobateiko, vasine simba vanobateiko? Vachazvisimbisa panhare here? Vachabayira here? Vachapedza zuva rimwe here? Vachararamisa mabwe pamatunhuru zvaatsva here? Tobhiya muAmoni wakanga amire naye akati, chinhu chipi nechipi chavanovaka avo, kana gava rikakwirapo, richakoromora rusvingo rwavo rwamabwe. Inzwai henyu Mwari wedu, nokuti tinoninipiswa. Dzoserai kushoora kwavo pamusoro yavo, muvarege vapambwe panyika yavakatapwa. Vaya vanoshora, vanoshora basa raMwari kana richibatwa, vanoshora basa raMwari kana richiitwa. Mwari takuti kunyadziswa ngakuende pamusoro penyu, namashoko enyu ekushora ngave pamusoro penyu. Regai kufukidza zvakaipa zvavo, nezvivi zvavo ngazvirege kudzimwa pamberi penyu, nokuti vakakutsamwisai pamberi pavavaki. Vakauraya basa raMwari, vakarwisa basa raMwari, vakaita mahumbwe pabasa raMwari. Zvino tinotaura tichiti Mwari, mhosva dzavo ngadziregedze kudzimwa pamberi penyu, zvivi zvavo ngazvirege kukanganwirwa pamberi penyu, ngazviiswe pamberi penyu Mwari, kuti vanhu vavave nokutongwa kwazvokwadi. Ine nguva yekutonga iri kusvika. Nhasi vakatora advantage kuti vakuru, vakatora advantage kuti vakaromba basa. Vatoripo vamwe vakatokudza basa nekuromba kwavo, asi zvavakakudza basa nekuromba kwavo, asi basa harina kunyorwa pasi kuti basa nderazvokwadi. Basa irori richatsva pamberi paMwari. Zvino ivavo vakadaro tinotaura tichiti pamberi paMwari, zvivi zvavo ngazviregedze kukanganwirwa pamberi paMwari, ngazvirangarirwe pamberi paMwari. Mwari ngavaregedze kudzima zvivi zvavo, ngazviiswe pamberi paMwari, pave nokutongwa kwazvokwadi, marudzi atongwe pazvinhu nokubata kwavo. Ndo zvinotaura Mwari. Regedzai kufukidza zvakaipa zvavo nezvivi zvavo, ngazvirege kudzimwa pamberi penyu, nokuti vakakutsamwisai pamberi pevavaki. Naizvozvo takavaka rusvingo, rusvingo rwose rukatambanidzwa, rikabatanidzwa kusvikira pahafu yokukwirira kwaro, nokuti vanhu vakanga vachida kubata. Asi zvino Sanebharati naTobhia naArabhia naAmoni naAshodhodhi vakati vachinzwa kuti basa rekugadzira masvingo ropfuurira mberi zvakanaka pasina mhirizhonga, kuti pakanga pakakoromoka poya pogadziriswa, vakatsamwa kwazvo, vakarangana vose kuti vandorwa neJerusarema nokuvakanganisapo. Saka zvino basa rino kana takurigadzirisa, basa raMwari, kuti pakakoromoka paya pakatadzwa nevakabata vaibata kubata kwakaipa vari pakati pedu, kuti masvingo aJerusarema asakwire, ivavo tinotaura tichiti havazati vari pakati pedu nanhasi. Nezuva ranhasi Mwari vazvirangarira, zvivi zvavo zvarangarirwa, zvaiswa pamberi paMwari. Saka pane ndataura ndikati vakatsindikirwa mweya yavo vasunungurwa, vakatsindikirwa kuti vasarote vacharoteswa, vakatsindikirwa kuti vasaprofiti vachaprofita, vakatsindikirwa kuti vasaparidze shoko yevhangeri, miromo yako ichazarurwa naMwari. Mwari acharovedza shoko rake mumuromo menyu. Kwamunopinda ikoko, kana vakakwisai mubhodhoro, nhasi anonzi nhasi Mwari vakusunungura. Marudzi ngaaponeswe, marudzi ngaasununguke. Paregedze kuva neunotonga marudzi azati ari iye Mwari. Paregedze kuva unotongwa naSatani Diablosi, nokuti iye wakadzingwa kudenga. Mutongi wavanhu mumwe chete, musiki wavanhu mumwe chete, mupi weupenyu mumwe chete, asi wakaipa ndiye unotora upenyu asingakwanise kupa upenyu. Naizvozvo hama dzangu, farai mufarisise, nokuti ushe hwekudenga hunoswedera. Farai mufarisise, Mweya Mutsvene waMwari anokusunungurai zvakasungwa zvenyu. Mukava makasungwa nengetani dzowakaipa, makasungwa upenyu chaiwo. Satani haana simba, munosunungurwa zvazvokwadi. Ani anenge asunungurwa nomweya wasunungurwa zvazvokwadi. Vangarangani pamusoro penyu, vangarangani vobata mishonga pamusoro penyu, vanodeketera mazita nemitupo pamusoro penyu, asi ndinokuudzai kuti nemweya mutsvene waMwari wazvokwadi wasunungurwa nomweya wasunungurwa zvazvokwadi. Satani bhari haana simba kudarika Kristu Jesu. Ndinoparidza zvaKristu, iye wakapiwa ushe kudenga napanyika, iye wakanga aripo denga richiturikwa, akanga aripo nyika ichigadzikwa mudenga, akanga aripo pazvose zvichiitika. Shoko raMwari ndiye anosunungura, kana akusunungura wasunungurwa zvazvokwadi. Asi takanyengetera kuna Mwari wedu, tikaisa varindi kuvarindira masikati neusiku nemhaka yavo. Ipapo vaJudha vakati, simba ravatakuri vemitoro raderera, uye marara aripo mazhinji, saka hatigoni kuvaka rusvingo. Saka kana kereke yakasvibiswa, profita waBhaari ari pakati pekereke akasvibisa kereke, akaisa vanhu mabhodhoro, basa raMwari harikwanise kufamba, basa raMwari harikwanise kukura, basa raMwari rinorwiswa, basa raMwari rinosvibiswa. Saka marara ose akazara anofanira kuti abude. Kana abuda marara aya, tozokwanisa kuvaka rusvingo. Ndozvinotaura Ishe. Naizvozvozvo kana kuri vatadzi vakatadzira Mwari, vanotadzira Mwari kwamuri, varume ngavatendeuke, vasunungure vavakasunga, vaburitse mubhodhoro vavakaiswa mubhodhoro. Otherwise, nokuti kana Mwari azoitenga nhau iyi, pachava nekugeda-geda kwameno. Nhasi anonzi nhasi, hatingamirire ushe hwekudenga. Ayehwa, nhasi anonzi nhasi, vanhu vanofanira kusunungurwa. Profita waBhaari izvo vanenge vachiramba kuti hatidi, hatina kuita zvakadaro isu. Mwari achakurovai nemheni muri pakahwanda ipapo. Ndadenga kana rosunungura, denga rine nzira dzaro dzarinoshanda nadzo. Zvinova nenharo vanoramba vachiuraya basa raMwari. Tinovakumbirira shamhu yekumusoro kudenga yazvokwadi, kuti Mwari ngaarurikite vanhu. Shamhu yekudenga ngaigadzikwe panyama dzavo, nyama dzavo ngadzitambure zvazvokwadi. Mashoko aya ngaasimbiswe nomweya. Vanotamba nemweya yevanhu vaMwari, vanotamba nebasa raMwari, vanoita mahumbwe paimba yaMwari. Hakuna muprofita anosunga munhu, hakuna muprofita anotsindikira vaprofiti kuti vasaprofiti, hakuna muprofita anotsindikira vanhu kuti vasarote zviroto, achivapa munamato yaBhaari kuti arare nevakadzi vavo. Vakadaro tinovakumbirira shamhu, shamhu yekumusoro kudenga kuti igadzikwe panyama dzavo, vatambudzwe panyama dzavo kusvika vatendeuka. Mambo Nebhukadhinezari wakazvikudza pamberi paMwari, akaita 7 years akatarisa pasi achifura semombe, akararama neuswa. Naizvozvo neshamhu iyoyo yakadaro, Mwari ngaagadzike pane vanouraya basa raMwari, pane vanoita zvakadaro mabasa erima pamberi paMwari, vachitamba netemberi yaMwari kuiita mahumbwe, kuita imba yeupombwe, imba yaMwari. Mashoko aya ngaasimbiswe Mwari muzita raIshe wedu Kristu Jesu. Amen. Zvino vaJudha vakanga vagere navo vakati vachisvika kwatiri, vachibva kunzvimbo dzose, vakati kwatiri kagumi, munofanira kudzokera kwatiri, munofanira kudzokera kwatiri, munofanira kudzokera kwatiri, munofanira kudzokera kwatiri. Vakazviita kagumi, vakafungidzira kuti kuramba uchizvitaura zvichaitika. Izvozvo zvakaramba kuitika. Mwari akanga auda kuti basa rake ribatwe. Naizvozvo izvo vanenge vabuda, kana vabuda matopona pakubuda kwenyu. Asi vakaipa acharamba achiti, dzokai kwandiri ndikubatsirei, dzokai kwandiri ndikuitirei zvakati, muprofiti waBhaari. Musateerere izvozvo. Ndarangodemhe rakungoti ngwere, asi mweya wazvokwadi akatama akabuda. Saka ndakaisa vamwe vanhu panzvimbo dzakaderera seri kwerusvingo, panzvimbo dzakanga dzakashama. Ipapo ndakaisa vanhu nedzimba dzavo, vakabata minondo yavo namapfumo avo nouta hwavo. Ndikatarira, ndikasimuka, ndikati kuvakuru nokuvatariri nokune vamwe vanhu, regai kutya, rangarirai Jehovha mukuru unotyisa, murwire hama dzenyu navanakomana venyu navakunda venyu navakadzi venyu nedzimba dzenyu. Ndo zvinotaura Mweya. Musatombotya muri kwamuri ikoko. Ndaunotya, unotya nekuti unopfekwa naSatani Diablosi, wopindwa nekutya. Zvino vanotya havangapinde ushe hwekudenga, uye vanotya havazati vari vaMwari, nokuti kutya kwacho kunototyawo Mwari. Kana kutya kwapinda mamuri, imi mukatya kutya, mukatadza kutya iye unotyiwa nekutya. Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe. Kutya wacho anopinda mauri kuti utye, iye kutya wacho anototya wacho akasika kutya. Zvino kana iwewe ukatadza kutya akasika kutya wacho, wobva watya kutya kwacho, zvinorevei? Maifundisi, kutya akasikwa naMwari kutya. Kutya uyu anoyama mwoyo kupfeka imi kuti mutye. Imimi mobva matya manje nekutya, mobva matya makutogarwa nekutya, motadza kutya akagadzira kutya wacho Mwari. Tinotya, ini ndinotya, asi iye anotya wacho kutya kwacho akatoti anototyawo Mwari, nokuti akazara akasikwa naMwari. Saka kana kutya uya kwauri, haufaniri kutya. Ukaona wakutya, uzoti watendera kutya kuti apinde mauri. Ndakutya uyu anototya akamusika denga nenyika. Zvinhu zvose pamberi paMwari ndezvemweya. Kana zvazviri zvomweya zvinobatika. SaMweya Mutsvene tinomuti Mweya Mutsvene waMwari, tinomuti ndiye ati. Rufu chaiye tinomuti rufu akatumwa kuti auye kuti aite basa rake, asi rufu haana simba pamusoro pamarudzi. Asi kwaichasvika rufu paakatorerwa kii dzehadhesi naIshe Kristu Jesu. Zvireva kuti rufu, kana tataura zvarufu, takutaura zvechinhu chomweya chinooneka kuti ichi dai chisingaoneke chaitorwa makiyi ehadhesi sei. Zvimwe chete nekutya. Kutyawo chitoriwo chinhu chemweya. Saka chinhu chomweya ichi chikauya mamuri chikakugarai, chazvapinda mamuri mobva mabatwa nekutya, kutya kubata ushe mamuri. Saka Mwari achiti, aiwa ka ushe hwangu haungapindwi nevanotya. Kana mapindwa nevanotya, kana kutya kwenyu kwagara mamuri makutya, zvirona hamuchatya, wacho akati gadzira kutya. Ndakutya kubata ushe mamuri. Saka munofanira kubvisa wakaipa, womuudza Satani diabolos kuti isu hatina kutya, hatina kubarirwa kutya. Akasika kutya wacho ndiye anobata ushe mandiri. Saka Mwari achiti temberi yangu, miri wenyu itemberi yangu. Kana akuya Mwari anofanira kupinda achigara mutemberi yake. Asi anosvika temberi ona akagara kutya. Ko kutya ari kudeko munomu? Kutya ubva ndakatenderwa, ndakanobata ushe muno. Mwari obva ati ndega ndimbodzokera munhu ambobvisa kutya. Zvino kutya wacho varamba ainewe makore ese. Mwari achitaura kuti paridzirai munhu uyu kuti aregedze kutya. Ndinotya. Ndikutya kwakubata ushe. Zvino kutya haana simba. Kutya kakutofananawo nemunhu akasikwa, haana simba. Kutya kangofananawo narufu, rufu haana simba. Hapana kana ane simba kudarika iye akasika denga nenyika. Saka Mwari achiti zvose izvi zviri pasi perutsoka rwenyu. Muchatsika minzwa musingabayirwi. Mukatsika pamusoro penyoka ikasakurumai. Mukatsika pamusoro pezvinyavada zvikatadza kukurumai zvinyavada. Da zvose zvakaiswa pasi perutsiko rwetsoka dzedu. Budikidza narufu rwacho haana simba. Zvino kana rufu atori pamusoro kudarika pakutya. Da rufu anotora upenyu hwako. Asi kutya anogara newe nokusingaperi. Asi vose ava havana simba, vese havana kana simba neropa raKristu Jesu. Kudana zita rimwe chete rine simba kuti Kristu Jesu Ishe wangu, bvisai kutya mandiri. Kutya anotama, anopfeka mabhegi, anorova pasi. Vana nziyo dzokunzwa ngavanzwe zvoreva mweya pakereke. Ndikatarira, ndikasimuka, ndikati kuvakuru nekuvatariri nekuvanhu vangu, vanhu vose vakanga varimo, regai kuvatya. Rangarirai Jehovha mukuru unotyisa, murwire hama dzenyu idzi navanakomana venyu ava navakunda venyu ava navakadzi venyu ava nedzimba dzenyu idzi. Zvino vavengi vedu vakati vanzwa kuti zvazikanwa nesu uye kuti Mwari wakonesa kurangana kwavo, isu takadzokera tose kurusvingo, mumwe nemumwe kubasa rake. Zvino wakaipa saizvozvo izvi zvaaita mabasa aye akaipa saizvozvo izvi, zvokuti waitsindikira mweya waprofiti, tsindikira varoti kuti varedze kurota, vachigadzira mishonga yose. Tototi mishonga haichazi munamato, va mishonga, vachiita mishonga mutemberi yaMwari, vakavhirika basa raMwari. Zvino vanhu vachazvinzwa mashoko aya, achasvika munzeve dzavo kuti zvazikanwa zvavaiita izvi. Zvino vachafungidzira kuti vanhu vachanetsa pakunamata Mwari, vasingazivi kuti ivo havazati vari vaMwari. Ticharamba tiri pano, mumwe nemumwe achienda pabasa rake. Ini izvozvi tori pabasa rangu, rangu ndiri kutoita izvezvi, rangu rikutonyorwa izvo. Mumwe nemumwe achienda pabasa rake. Mai mufundisi muchaita renyu, mufundisi achaita ravo, generari munyori achaita ravo. Mumwe nemumwe ari pabasa rake, pabasa rake, kusvika ushe hwekudenga huchisvika. Zvino kubva panguva iyo hafu yavaranda vangu vakabata basa, asi hafu yavo vakabata mapfumo nenhovo nehuta nenguo dzamatare, uye varayiri vakanga vari shure kwavose veimba yaJudha vaivaka rusvingo navaitakura mitoro, vaitutira mumwe nemumwe wakabata noruoko rwake rumwe vakabata basa. Zvichireva kuti basa raMwari tinoribata iri, asi tichivaka chii? Rusvingo. Tichienda kumabasa edu, asi takabata basa, tikashanda, totakura basa redu panyika, tobata basa raMwari, tichienda tichidaro noupenyu. Ndo kunonzi kunamata Mwari. Munhu anotakura basa rake nenguo dzake dzekurwisa, otakura zvakare nebasa rekuvaka rusvingo. Kuvaka rusvingo ndokuvaka temberi yaMwari. Basa raMwari richienderera mberi nebasa rako robasa rako richikuitirawo zvakanaka. Kwete kuti munhu unosiya basa raMwari woita zvebasa rako iwewe. Hapana kwaunoenda. Unosiya basa rako uite zvaMwari full time, hapana kuti kwaunoenda. Ndawakaiva kutaimira kuti uyo ane nzara haana chinhu ngaabhadharise. Bhadharisa shamwari mupiwe mari. Opa Satani mukana. Saka munhu waMwari ngaaende kubasa. Munhu waMwari ngaazvishandire. Kana achiita mabhizimusi ngaaite mabhizimusi ake. Kwete kuda kuda kunetsa temberi, kuda kubira temberi, achisvibisa temberi. Akatoona munhu ane mari ndiye anotanga kuprofita. Ane mari anogara akaprofitwa every weekend, otoziva kuti baba vemari ndivo vaprofitwa. Satani. Hakuna mweya mutsvene waMwari akadaro. Mweya mutsvene waMwari Ishe akapinda mutemberi akataura akati mweya mutsvene waMwari ari pamusoro pangu. Akandituma paridzira varombo nevanoshayiwa, kuporesa vanorwara nokumutsa kune vakafa. Hapana pakataurwa kuti kuti hanzi mweya mutsvene waMwari ari pamusoro pangu kuti ndife nemari. Hakuna zvakadaro. Hatina bhari pakati pedu. Vaivaka rusvingo navaitakura mitoro vaitutira mumwe nemumwe akabata kuruoko rwake urwu urwu akabata basa kusaidi uku, asi nerumwe vakanga vakabata nhumbi dzake dzokurwa nayo. Uye vavaki mumwe nemumwe wakanga aine munondo wake wakasungirirwa pachiuno chake. Vakavaka saizvozvo. Muridzi wehwamanda akamira neni. Muridzi wehwamanda ndiani? Mwari. Akaisa bakatwa rake apa pabasa. Ari kuziva kuti zvatiri pabasa asi hondo inokwanisa kuswera ita sei yasvika. Satani anokwanisa kubereka nhango tisvitsira tiri panapa. Satani anosvikira nyangwe uri kubasa rako, nyangwe uri mumba mako, nyangwe uri kupi, Satani anokwanisa kutosvika. Saka unofanira kufamba une bakatwa rako. Bakatwa rako nderipiko? Bakatwa rako nderekutenda. Kutenda. Unofanira kufamba wakasungirira kutenda muchiuno mako kuti chipi nechipi chingauya hachina simba. Nyangwe Satani akauya nokuburisira bakatwa anotiza. Ndaanosvikaona pane kutenda. Bakatwa rabuda. Hamuone munhu. Zvino muridzi wehwamanda anzi aiva neni. Zvireva kuti Mwari anewe hama. Ukava nekutenda, Mwari anofamba newe. Basa rako raunobata, ruoko rwakabata basa raMwari. Basa raMwari richienda, muridzi wehwamanda anofamba newe. Hakuna muridzi wehwamanda anokusiya. Muridzi wehwamanda basa remuridzi wehwamanda akaona hondo ichiuya anoridza bhosvo. Hwamanda yobva yairidzwa kuti yakwana nguva hondo yatanga. Obva wagadzirira, obva waburitsa rako bakatwa kuti upinde pakurwa. Saka Mwari anofamba navanhu vake, vanhu vaMwari anofamba naye. Ndikati kuvakuru nekuvabati nokune vamwe vanhu, mubato mukuru wakapararira. Isu takatakarangana pamusoro perusvingo, mumwe ari kure nemumwe, papi nepapi munonzwa kurira kwehwamanda. Uyai ikoko kwatiri, Mwari wedu uchatirwira. Saka kana hondo ichinge yakuuya saizvo, hwamanda kana ichinge yorira, munofanira kutizira kunani? Temberi. Tizira kuna Mwari. Nhamo namatambudziko enyu amunosangana nawo, munouya kuna Mwari. Iyi ndikuigona mukadzi. Nhamo namatambudziko munondiwana ndiri munani? Muna Ishe Jesu Kristu. Nhamo namatambudziko api neapi munondiona ndiri mutemberi chinamata Mwari. Ndahapana kana zvakandipesanisa ini nerudo rwangu naKristu. Kungave kufa, kungave nzara, kungave kushayiwa basa, kungave kufirwa nyangwe nehama dzose saJob. Asi rudo rwangu naMwari harufi rakapatsanurwa. Ndamhosva aizva tiri kuna Mwari haazive muurayi, asi ndiye mupi weupenyu. Anoda zvakatinakira, haadi zvakatiipira. Saka tinofanira kugara tiri pana Mwari hama. Ndangariro dzenyu imimi dzikaodzwa newakaipa, vakakuitirai mishonga ikoko, vakakutsidikirai ikoko, vakakuisai mubhodhoro kuti musaprofiti, musarote, musadii, vakakuisirai mishonga kuvakadzi venyu kuti vakadzi venyu varote kuti vadiwe. Zvose izvozvo kushandiswa kwese ikoko kunopedzwa naIshe Kristu Jesu. Ende shamu yacho kana toikumbira, Munhu anorwa neshamhu yazvokwadi. 7 years mambo Nebukadnezari vakakange vaita semombe, vakatarisa pasi 7 years, havana kutarisa mudenga, havana kutombona zuva, makore avo ese 7 years vakadya uswa mambo, vachiedza kuti vanhu vavabate sovaita ngeshumba, vakubhadhurudza bhadhurudza vanhu, vakararama musango mambo. Ndozvinoita vanorwa nebasa raMwari, ndozvinoita vanorwa naMwari haukundi. Tikabata basa saizvozvo, hafu yavo yaibata minondo kubva mangwanani kusvikira nyeredzi dzichibuda. Nenguva iyo ndikati kuvanhu, mumwe nemumwe une muranda wake ngaavate muJerusarema, kuti tirindire usiku, vabate masikati. Naizvozvo imi, kunyange hama dzangu, kana varanda vangu, kana varindi vainditevera, hakuna kana mumwe wedu wakabvisa nguo dzake, mumwe nemumwe wakanomwa mvura nenhumbi dzake dzekurwa nadzo, nhumbi dzekurwa nadzo, magemenzi ake, kunamata nekutenda kuti nepi nguva ipi neipi. Nguva yeusiku ndiyo nguva inofamba varoyi nekwabva nechii nemakororo, asi nguva iyoyo ndiyo inopinza wakaipa, achipinza shoko rayo zvakaipa pakati pavanhu vaMwari. Zvino vanhu vaMwari vanofanira kurindira usiku nesikati, vanofanira kuona Satani diablos usiku nesikati, kuti wakaipa ashaiswe simba, kuti wakaipa anyadziswe. Regai nguo dzenyu dzokurwa nadzo, makasunga zviuno zvenyu nekutenda, makaisa chifukiro ichi chenyasha. Ndo zvinodiwa naMwari. Kandienda ndinovhara, ndeyavhara basa tinoiwana iri kuna Johani 16. Johani 16 chakoiti demu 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 ndichipfuura nepo, asi nhau imwe chete yomweya mutsvene waMwari. Ishe wedu ari kuuya, ende ari kuuya achimhanya. Nguva yapedyo yekuguma kwenyika, naizvozvo nguva yapedyo yekuti mutendeuke, hama, mutendeukire kuna Ishe. Basa iri ndiro mweya, rinotangwa pamweya, rinopedzwa nemweya. Mavari makuru aripo, Jesu unovaudza zvomweya mutsvene nekuuya kwake. Zvino zvinhu izvi ndakakuudzai kuti murege kugumburwa nazvo. Evhangeri ndaparidzai, ndakuudzai, ndakuparidzirai kuti murege kuita sei kugumburwa nayo, asi kuti mufare, mufarisise, kuti mutendeuke kuna Mwari, mukuye kuna Mwari, kuti basa raMwari ribatwe zvakanaka, basa remuridzi risasvibiswe. Vachakubudisai mumasinagogi, asi nguva inosvika mumwe nemumwe wavakakuurayai uchati unobatira Mwari basa. Nguva inouya kune vakatitsindikira, vakativhara mweya, vachauya vachiti vanobatira Mwari basa, ivo vari varoyi, nhume dzaSatani. Asi ukatovabvunza, varume chii, vangachiziva kuti tinobata basa, tinovabate basa raMwari. Vanohwanda naMwari kuti vaite mabasa yavo erima ezvakaipa. Kupfimba mukadzi wemunhu zvinokwana naMwari papi zvinhu izvi? Kutsinikira mweya yavanhu zvinokwana papi naMwari? Saka ndatokuudzai shoko iri kuti mutendeuke, farai mufarisise, musagumburwa. Zvinhu izvi vachaita nokuti havana kuziva Baba uye havana kuziva ini. Ukaona vanhu vanoita zvinhu izvi, ishaya kuti vanhu ava havana kuziva Baba uye havana kundiziva ini. Matakadya kare hanyaradze vanhu. Tanzi takadya switi mwana nezuro, izu inoti izi takadya madhoingi nezuro, nhasi akuna madhoingi. Ane nazvo izvozvo, akuda madhoingi nhasi, anonzi nhasi. Vachati vanoziva Baba, asi havana kuziva Baba, havana kundiziva inini. Saka zvichireva kuti kana munhu asina kuziva Baba, asina kuziva Kristu, mweya waakashandisa kusunga vanhu mweya wani? Baba. Mishonga, vanhu vanobata mishonga makereke, tsindikira vanhu vachikunyengerai vakadzi, mishonga iyoyo yatinegeza kuite namate madokero, aiwa mishonga, uroyi, vakaroya, vanoroya, muroyi, muroyi ngaanongedzerwa nechekuroyi, uri muroyi iwewe, ibva pakuroya kwako. Simoni n'anga yaiva n'anga, akanongedzerwa kuti uri n'anga iwewe. Saka Saka musatye kutaura, ndakutya anobata ushe mamuri. Ishe ataura kuti musatombotya. Saka hatitye kutaura mashoko aya. Kune vanhu vasina kuziva Baba, vasina kuziva kana Mwari, vasina kuziva Kristu. Asi ndakakuudzai izvi kuti kana nguva yazvo yasvika, mugozvirangarira kuti ndakakuudzai zvinhu izvi. Mwari havana kukuudzai, vakakuudzai kuhope, kuzviratidzo nokumweya chaiko. Akaprofita zviprofiti zvizhinji zvichiprofita kuti nhau iyi yakamira yakadai, nhau iyi yakamira yakadai. Pane vaprofiti vari kutsindikira vanhu, pane vaprofita vari kutsindikira vanhu. Vamwe vacho vakatsindikirwa vakasunungurwa, havana kuzodzoka vakataura kuti varume, pano pari kutsindikirwa vanhu, vakatyawo, vakapfekwa kutya, kutya akabata ushe mavari. Kuti profiti akaprofiti akangoona chete kuti pana pari kutsindikirwa vanhu, chete kuti ataure, aipfekwa nakutya, obva atya kutaura. Kutya obva abata ushe maari. Basa raMwari kusvika rasvika patiri nhasi, kuti vanhu vasvibisa basa, basa rasviba, takutotangidza kuvaka rusvingo, kutangidza zvakare kuvaka rusvingo. Ende isu hatina kutya, ndamu muridzi webasa anesu. Muridzi wehwamanda akabata hwamanda, akaridza hwamanda, tinoenda tichimhanyira ikoko. Naizvozvo ticharamba tichibata irori basa. Handina kukuudza izvi kubva pakutanga nekuti ndaiva nemi. Saka mukutsindikirwa imomo Mwari aingoita sei? Aingofamba nesu. Vakavharwa zvipo zvemweya, vakavharwa kurota, asi Mwari aingova nemi achikuchengetedzai, upenyu hwenyu bukachengetedzeka. Hapana zvakanyanyoipa zvamakasangana nazvo nekuti Mwari aikuchengetedzai. Nda wakaipa haana simba rekukuurayai, wakaipa haana simba rekukutorerei mweya yenyu, uye wakaipa haana simba rekukutambudzai panyama dzenyu. Anoita madiro aJojina, anouraya basa raMwari, asi pamusoro penyu neupenyu hwenyu huri maoko aMwari. Saka Mwari ataura kuti nyangwe vaikutsindikirai mweya, nyangwe vaikuvharai meso enyu kuti musaone zvomweya, kuti vaikuvharai mukanwa menyu kuti musataure zvomweya, asi Mwari aiva nemi, achifamba nemi. Namakereke akawanda izvezvi zviri kuitika izvi. Kuti vaprofita vabhara vakaita munamato yekumadokero nekuti vatore vakadzi vevanhu vachibhadharisa futi. Hanzi unofanira kubhadhara, unofanira kutenga, panodiwa mucheka mutema, padiwa mucheka mutsvuku, padiwa chakati, asi tinawo isusu paamai mari vakupe jira ririmo, uchavhura kuvhura bhizinesi patemberi anabhara. Asi zvino ndinoenda kune iye wakandituma. Hakuna mumwe wenyu unondibvunza achiti, munoende kupiko? Asi zvino mwoyo yenyu yafa neshungu zvandakakuudzai izvi. Asi ini ndinokuudzai zvokwadi, kana ndichiti zviri nani kwamuri kuti ndiende, nokuti kana ndisingaendi, munyaradzi angauye kwamuri, asi kana ndikaenda, ndichamutumira kwamuri munyaradzi. Mweya Mutsvene waMwari. Zviri nani Mwari aende kuti anotikumbirira mweya munyaradzi, kuti mweya munyaradzi auye pano. Zvino mweya munyaradzi uyo akunzi zviri nani kuti auye panapa, ndo mweya munyaradzi maprofiti avo vari kufungidza kuti vane simba nawo, vari kufungidza kuti vanosunga vanhu nemweya uyu. Ndo zvakaita mweya unosunga vanhu izvi. Ndakana muchiti imimi mweya uyu unosunga vanhu, mweya mutsvene waMwari uyu. Saka munoda kuti Jesu maiva panyika aisunga, ari kusunga Herodi, ari kusunga Judasi Iskarioti, akadi kusunga vadzidzi 12 vaifamba navo. Hakuna kana akasungwa naIshe. Kana vacho vaimurwisa, vaimutsvaga, masoja aimurwisa usiku nesikati vachimutsvaga, nevaimurova chaivo akatakura danda, akadi kusiya vasunga asati aenda. Zvino kana Ishe wedu akaizosunungura vanhu, ko mweya mutsvene waMwari akaizodii? Dhaisha anotaura achiti, wandiri kutuma uyu munyaradzi uyu achaita zvose, achatora pane zvangu inini, akaite kana zvake, handina akamutuma. Yeah, I'm coming. I'm coming, coming. Coming. Hello. Andinogara namo. Matambudziko nandirimo, nhamo nematambudziko. Zviri nani kwamuri kuti ndiende, nokuti kana ndisingaende, Munyaradzi angauye kwamuri, asi kana ndikaenda, ndichamutumira kwamuri. Iye kana asvika, achazivisa nyika pamusoro pezvivi, napamusoro pekururama, napamusoro pekutongwa. Pamusoro pezvivi, nokuti havatendi kwandiri; pamusoro pekururama, nokuti ndinoenda kuna Baba, hamukazondioni; pamusoro pokutongwa, nokuti muchinda wenyika ino watongwa. Ndine zvizhinji zvandinoda kukuudzai, asi hamugoni kuzvigamuchira zvino. Asi kana asvika iye, Mweya wazvokwadi, achakutungamirirai muzvokwadi yose, nokuti haangatauri zvake, asi zvaakanzwa kudenga ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya mberi. Uchandikudza ini, Kristu Jesu Ishe, nokuti uchatora pane zvangu akakuparidzirai izvo. Zvose zvababa vangu zvavainazvo ndezvangu. Naizvozvo ndakati, uchatora, iye Mweya achatora pane zvangu akakuparidzira izvo. Chinguva chiduku chasara, muchandioni; chinguva chiduku chiduku duku chasara, muchandiona. Zvino vamwe vavadzidzi vake vakataurirana vachiti, "Chenyiko ichi chaanoreva kuti, 'Chinguva chiduku chasara, hatichamuoni, uyezve chinguva chiduku tichamuonazve, uye nokuti ndinoenda kuna Baba'?" Naizvozvo vakati, "Chinyiko chaanoti, 'Chasara chinguva chiduku'? Hatizivi chaanotaura." Jesu akaziva kuti vanoda kumubvunza, akati kwavari, "Munobvunzana here pamusoro pechinhu ichi chandareva ndichiti, 'Chasara chinguva chiduku, hamuchandioni, uyezve chinguva chiduku muchandiona'? Zvirokwazvo, zvirokwazvo, ndinoti kwamuri, mucharira nokuchema imi, asi nyika ichafara. Imi muchanzwa shungu sitereki, asi shungu dzenyu dzichashanduka kuva mufaro. Mukadzi kana achipona, unonzwa shungu chaizvo, nekuti nguva yake yasvika. Asi kana apona mwana, abata mwana mumaoko make, haachafungi kutambudzika kwose kwaakaita nokufara kwake, nokuti munhu waponerwa panyika, abata mwana mumaoko. Nemi zvino mune shungu, asi ndichakuona izvi, nemwoyo yenyu ichafara. Hakuna munhu ungakutorerai mufaro wenyu. Nezuva iro hamuchandibvunzi kana chinhu chipi nechipi. Zvirokwazvo, zvirokwazvo, ndinoti kwamuri, zvose zvamunenge muchakumbira kuna Baba vangu, ndichakupa izvo muzita rangu. Kusvikira zvino hamuna kundikumbira chinhu muzita rangu. Kumbirai, muchapiwa, mufaro wenyu izadziswe. Izvi ndakataura kwamuri nemufananidzo. Nguva inouya yandisingazotauri kwamuri nemufananidzo, asi ndichakuparidzirai pachena zvaBaba. Nezuva iro muchakumbira muzita rangu. Ndichakuidzii, handikuidzii zvakare kuti ndichakunyengeterera ini kuna Baba, nokuti Baba vamene vanokudai, nokuti makandida ini, mukatenda kuti ini ndakabva kuna Baba. Ndakabva kuna Baba, ndikauya panyika; ndinobva zvepanyika, ndinoenda kuna Baba. Vadzidzi vake vakati, "Tarirai, zvino motaura pachena, hamucharevi nemufananidzo. Zvino toziva kuti munoziva zvose, hamutsvaki kuti munhu akubvunzei. Tinotenda naizvozvo kuti makabva kuna Mwari." Jesu akavapindura akati, "Munotenda zvino here? Tarirai, nguva inouya, yatosvika, yamuchaparadzirwa mumwe nemumwe kunzira dzake, mukandisiya ndiri ndoga. Asi handizi ndoga, nokuti Baba vaneni. Ndakareva izvozvo kwamuri kuti muve nerugare mandiri. Panyika munotambudzika, asi tsungai mwoyo, hama, ini ndakakunda nyika." Mwari ndo zvaari kureva: tsungai mwoyo, hama. Mwari akakunda nyika, nesuwo tinoikunda. Ana Simon n'anga, ana Bhari Jesu, vazhinji chaizvo, vaprofiti vaBhari vazhinji panyika dzino, asi tinofanira kutsunga pamwoyo, totsunga mukutenda, takatakura kutenda kwedu kuna Ishe wedu Kristu Jesu newakatuma Munyaradzi watakapiwa naMwari, uyo achatitungamirira, achatiparidzira zvaMwari, nokuti haakatore kune zvake. Naizvozvo tinotenda kuna Mwari kuti Mwari uchatitungamirira napaJerusarema, uchatungamirira marudzi kumakereke ose kwavari kubata irori basa. Ndaa basa iri nderemweya. Hama, kana wonzwa kuti basa rosvibiswa kwauri ikoko, wana nokupiwa ushingi, usatye, nekuti ukatya ushe anobata ushe mauri. Taura pachena kuti varume, izvi hazvina umwari, izvi zviri kuitika pano, basa raMwari rinosvibiswa. Tendeukai kana kuti mova vahedheni nekusingaperi. Mashoko iwayo bedzi akatokwana, akatokukwanirai kwamuri. Garai mataura. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva Mweya pakereke. Ndodzorera basa paruoko rwaMwari ndichiti kudzwa nokubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu, Jehovha, pazvino nekusingaperi. Amen.